chinondishamisa inini ndechekuti ma SADC guidelines and principles on elections pakaformulatwa Zimbabwe ndo yakapiwa that task yekuti vagadzire a draft. So that draft iyoyo iri kushandiswa nhasi neSADC ma-guidelines ema-elections iwaya muSADC akatodraftwa muHarare neZANU-PF ndo vakamadrafta vakamaendesa kuSADC ikama-adopta. But now vakutadza kumatevera, vakutadza kumafollowa futi, ndo zvinoshamisa izvozvo. But now this one now is very serious one because SADC troika yagara vakaita madiscussions avo vaka-adopta report vakaigamuchira. So now that the next step now is that report now is being sent to Harare ZANU-PF headquarters kuti varesponde mureport yaNevas Mumba SADC observer mission. Saka vakaresponda because SADC haigone kuacta upon noises kuitwa mumastreets. Kukura kokuita vana Niki Mangwana, vana Mutsvangwa, nana Chinamasa neiyo imbwayo inonzi Dhende Matinyarare inoise dzemastreets. So SADC now as a board avaresponde munoise dzemastreets, vanoresponda zvinhu zviri official. So that report yakasendwa manje kuHarare, vachapiwa madays ekuti varesponde mune maclaims ari mureport imomo zviri official. Zvavakaita zvekuita ma-press conference it's not official according to SADC. Vanofanira kufollowa protocol. So now SADC yamirira kunzwa manje kuti Zimbabwe yacho iri kuti kudii pamusoro pe-report yaNevas Mumba. So that report was sent to Harare, vachafanira kuresponda vachizvidefenda pachavo vega ivo. Kana varesponda vachidefenda vachita sese odzosera back kuSADC. Then SADC troika yogara pasi again vo analyze ma-response apiwa neZimbabwe. Kana paine anything then nyaya yakuzoendeswa manje kuSADC Sambu Summit now. SADC yese manje inenge yagara pasi vakuzodiscussa manje kuona kuti Zimbabwe vangaiti kudii. So vese vari kukura vese vanenge vasimo meeting yacho, anenge ari meeting yacho ndiidi. So vanhu vemuZimbabwe manje vanokasika kuluza hope nekuneta. But these things take time, but zvinotobuda chete. And remember inyika kaidzi haasi ma-individuals ekuti unongomufonera umuti ngatigadzise nyaya idzi. Inyika idzi vari busy kurana ma-affairs avo munyika dzavo, saka vanotora time kuti vagadzise zvinhu. But this time I have hope because report yeSADC haikwanisi kudhampwa. These guys mumastreets vari kunanga vari kufocusa on Zambia, but that report haisi report yeZambia because that report nyika dzese dzemuSADC dzakatumira ma-representatives and they are part of that report. Every nation is represented including South Africa because observer mission observer IMO ma-observers IMO pakagadzira that draft iyoyo vaivemo vese. Saka every SADC country was represented by that report. Saka noise yemastreets inodiscourage vanhu but underground pane zvikuitika. So madhara aya vanoshandisa propaganda ikuda kunzwa ma-temperature yavanhu kuti temperature yavanhu yakamira sei, vari kuziva sei. So knowledge is power. Kana uchiziva une understanding yechinhu hakuna munhu anokudiscourage kana uchiziva. But kana usina knowledge now unopeperutswa nemhepo dzese dzine dzangouya. That's why Niki Mangwana akatwita vanhu kutanga kutobatikana, onai zvakutaurwa. Saka aitopera nyaya haiwa zivai mafambiro anoitwa nyaya nemaprocedures. Report yamuHarare manje, and muHarare momo vachagara pasi meeting yavo votanga kuresponda kuti guys, how best can we respond to this, how best can we respond to this. And the next question yavachabvunzwa ndeyekuti can you say the election was credible? Was it free and fair and credible? Over what? No, it wasn't. But it wasn't our fault. Then over what? Yes, but you cannot run 5 years
as a government in Zimbabwe my elections. So how best can we solve this issue? No, let's form a GNU or whatever. But nyaya iri kupisa vari kuziva vacho ZANU-PF vari kuzoti nyaya iyi iri kupisa iombe haisidiki. Vasina information yakakwana ndo vanodiscourageka. But this time around Zimbabwe we have hope, because it will take courage for SADC kuti varase nyaya iyi. It will take much courage kuti varase that issue.